Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kipitanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chiwagara ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe, tavigira nyaya yaburitswa ngati Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Anselm Namo Sanyatwe avabuda vachitaura ivo vachiti ZANU-PF haisi kuzobva mupower. Vataura ivo vachiti the military is going to use force to ensure kuti mavotes akastwa paZANU-PF muri Zimbabwe. Vakabuda vachitaura izvi during a recent ZANU-PF campaign rally yakaitwa kuNyanga North constituency uko kunova kune mukadzi wavo as the member of parliament uye anonzi Chido Sanyatwe muri Zimbabwe. Vaendera mberi vaSanyatwe the army commander vachitaura ivo vachiti the party will enforce a system ya command voting. Under this system voters achainstructwa kuti awanikwe achivota for ZANU-PF, since if they do not comply if they do not comply results achawanikwa achimanipulatwa muri Zimbabwe. Sanyatwe abuda vachikisira vanhu vachitaura ivo vachiti ZANU-PF ichatonga kusvika madhongi abera nyanga. Vataura ivo vachiti vataura statement iri semukuru wemasoja. Vachitaura ivo vachiti I'm now speaking as an army commander. We are going to use what is called command voting. Kana kuzvanetsa vaconclude this statement vachitaura ivo vachiindosa President Emmerson Mnangagwa vachita slogan vachiindosa President Emmerson Mnangagwa. Vaupo ching'ono vabudawo vachikomenta on the video rokutrenda mastreets social media ratidaukwadzai vakataura ivo vachiti what the general said is unconstitutional, but it is our lived reality. Elections are rigged and we don't have a strong opposition that can fight back. The general's statements basically confirm what many of us have said for years, that Zimbabwe's elections are a farce, a theater production where the script and the ending have been written in advance by the ruling party. A production where the ruling party candidate has the election results in his pocket before the date of the election. Ndozvabuda zvitaurwa navahopo ching'ono muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona seiwo nyaya iyi. Kutaura kwatiri kuita vaSanyatwe is the army general, is the army commander where the military muri Zimbabwe, and vabuda vachitaura kuti the military is going to back ZANU-PF kusvika madhongi amera nyanga ichange ichitonga. Toda kungoti mungonzwa full video renyaya iyi muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Kuma 3 o'clock tikabuda nepasamanyaro business center pekubira pamhira rwizi rusati rwaondomoka izvoka tichidzoka taane pfuti takauya futi pamuti apa. Chii chakaitika? Takatambirwa nemhondoro yaNyamaropa pamutuwi. Ruzona mutuwi wakabereka ambassador. Mutuyu wakabereka Lieutenant General. Mutuyu wabereka Commander Army. Ruzona saka ZANU-PF itatonga kusvika madhongi amera nyanga. Muchida musingadi. Apa ndakutaura saCommander Army. Tichashandisa inonzi command voting. Nyaya yemasabhuku waridzi wemusangano tichazvigadzira. Amen. Ndateerera
Ruru wangu wakarowa sutu. Sumwe John. Yakakwira ndege sutu yo. Andidika. Dadaro wanga wakuratidza kaku. DAU yo. DA mwana wedu. Wepare jina. Anenzeve nhete. Izoka. Masabuku. Amakaisa imiwe ZANU-PF. Tinoda kukumbira kuti ndanzwa kuti pane mapurisa. Munondotora mafingerprints. Unozonana here? Masabuku api? Yeah. Matora mafingerprints. Mopa Comrade Town. Ondipa nondobhadhara mari yacho kuti akiriwe. Kuti aite sei? Kufunga clearance mapurisa $10 handiti. Tinokwiriyawo kuti uye kwano. Saka tichagadzirisa ndo mapepa ainzi gadzirai mapepa. Andidika? Headman vanozonyora gwaro ravo ravanogara pasi nekomiti kuti Anzile Msanyato takamubvisa pausabuku. Izoka? Anditi? Nokuti chaiva chikonyoka. Saka parizvino taisa Patrick Chimuti. Izinodiwa izvo. Izoka che. Nekudaro ndokumbirawo kuti tigare pasi. Vamberi naID Mnangagwa. Pasi nemhandu. Security forces mungangoshamiswa kuti komanda Nopenge. Aiwa. Ini nguva yehondo ndakapinda muno ndiri pisi. Ndikazogumisira ndau. Saka kuchisoja kune chinonzi civil military relations. Zvinoreva kuti commissariat yearmy. Izoka? Saka commissariat inonzi command function. Saka PC mkuru wemaudho ndini.